What is he? Tony Peters for the ladies. Moyo mutu no mera panoda. Pava me visi vani no bona. Epindiwi chete wandada. Wandada, wandoda. Akana what to do? Kuti uzile, kuti ndokuda. A baby na shaya. Ndo ita say, kuti uzile, kuti ndokuda. Baby chandi no, dende che kuti tifare newe. Chandi no, dende che kuti tigare newe. Chandi no, dende che kuti tidanane. Chandi no, dende che kuti tifare newe. Akana zenyika dai ishe vakupao moyo murefu mudiwa kuva muruma kusinyore zvandinotadza zvawanda kana ndakudavo ausandirwadzise kana andakudavo Baby, Sandy, what you say? Sandy, what you say? Sandy, what you say? Sandy, what you say?